Tinokudokezai mabuja tauya nhau dzanyasi zuva rechimakumi mairi nosere mwedzi uno wakakukuru tiri kutanda noya doka dziri kupisa nyasi Kasukuwere kwayarambidziwa pokare kupinda musarudzo ipapa dare guru munyika ragotoreketa kuti aiwaba tiri kubvuma zvaari kureketazvo zvokuti ari kufanira kunge achipinda asi magweta acho agoreketa kuti aiwa wachagopinda koita pokare imwe nyaya kuti waende pokare kudare iroro pokare nenyaya yoibodziyo henokuti anokunda chere apa wanoferefeta wagoburikayo wari kureketa kuti mutongi wokudzinga Kasukuwere musarudzo pokutanda iyeye kwaya nemakore 44 74 pachirungu apa kudare guruko anofanira kuperera pamakore 65 65 pachirungu ipapa zvaburika pachena kutoti sei ari kuita muitiro wache ndipo munotoona kuti zvagoitiwa nalo kumalaba zviya zvokurambira pachigaro achibva ati aiwaba mutemo uripo unopinda bapa ndiri izvozvo ndo zvasakisa kuti iwo wese iwawa warambe waripo wachiita zvauri kuita zvimu rekai tione kuti zvinoperera papi. Bato roCCC nyasi ragoendesa nyaya yaro kudare rodzimhosva ipapa waari kutoreketayo kutoti aiwa taendesa kuti tirambe zvakareketeka anodare kuti wamiriri wawo dare reparamende 12 wokubulawayo wari kurambidziwa kwai nyaya yacho yaisiwa panhamba inoti SCB 86/23 rekai tigoona kuti zvinenge zvichakaira sei webato ripo kare wagotoreketa wakati izvezvi wakuchiita zvese zvaunokwanisa kuita kureketa nowamiriro dzimwe nyika dzomuAfrica kunyanya pokare neiko kuenda kumatare rodzimhosva kuti pese wozeki pabodzi pono hurumende wagare wari kuita kumhanya unge mahachi rekai tione kuti zvinoburika chere zvakanaka ipapo. Muguta raHarare nyasi madokerera makazara mapurisa omhirizhonga aya tasaya kuti kohoko naye wakaita kuwanditsa kudando nodzimotika dzawo dzinodira mvura dziya dzakaita kuita kuwanda unobva waita kuona kuti wakuru wonyika wari kuita kusha heno kuti wari kushireiko ko wari kumboitirei mutsekwete kana wachisha rekai tione kuti zvinopera papi ipapa tinoramba takandoringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Kuno wamwe wobato roCCC kwagutu pamupandawana kwaye wakabatiwa nemapurisa kwakugarisiwa mukamba mumapurisa wakasungiwa asi waribe mhosva kana kunyepiwa kuti mhosva yawo njei ipapa kwaiwanhwa wari kuti ezekere hwerekwere pabodzi poona David Mushaliwa ndo wanomazita aburika heno kuti chii chiri kumboitika ipapa asi wakanga watoenda kumapurisa kuti wamangare kukubiwa kwawanga waita nomumwe weZANU-PF unobva waita kuzisaya kuti chii chaizvo chinenge chimboitika ipapo ticharamba edu takandoringa kuti zvinenge zvidini. Paburika masoko okuti mumwe wobato weZANU-PF Obert Gutu aripo kare mumwe wemakomishina ari kuNational Peace and Reconciliation Commission kwai agonzi mumwe wavanhu vanenge vachimema nokuringa kuti sarudzo dziri kutekaidziwa sei zvaburika kuti ndo zvavanenge vachitoisiwa muzvinzvimbo zvese izvozvozvo kuti wagoti aiwa sarudzo dzanga dzakaringana dzakaitiwa zvakanaka paribe kana chakashata imi munozvionera zviri kuitika kuti nyaya dzokumatare rodzimhosva kusvikira nanyasi dzichiri kundoenda basi paribe kupera ndipo munotoona kuti pakaita kunyangara rekai tirambe takaringa kuona kwazvinoenda. Kubhangi ronyika kwagoreketiwa kuti kwai dare rawo rinoringa nozvokutekaidziwa kwemari Monetary Policy Committee pachirungu kwai waita musangano wakagoita kubvumirana kuti aiwa paribe chavari kuchinja pane zviri kuitika izvezvi nokuti wakwanisa kuona kuti kukwira kwezvinhu kwaderera pokare nokuti mamiriro mari ari pakanaka rekai tirambe takaringa kuona kuti zvichasvika kupi izvozvo. Tikaringa dzinochokuita nomutambo kwai kamwe kagwicho kari kutambira chikwata choDynamos
Elton Chikona kwaika kuda kuendesiwa kunyika yoFinland. Aiwa, kana wakazvikona izvi zvisvinu totozvifarira dai zvaita kudando. Chikwata choshisha nyasi kwai kwaburika kuti chapuwa choupenzi cheyomari yokuAmerica churu chibodzi no500 $1,500 pachirungu, kwaino kuti wakareka kuenda kumutambo waitamba nokepekepe. Kaiti goramba takaringa zuva ramangwana chikwata chochikenini chinenge chiri kutamba nochikwata chohwange. Manika Diamonds inenge yakaringana nomulawayo Chiefs. ZPC Kariba iri kuwapurirana noCranbourne Bullets. FC Platinum inenge iri kutamba neiyo Shisha. Rikaitione kuti zvinenge zvichiita sei, mbani achajiwa mbani achakunda, tinenge chindokunyepa iyi. Tafara nokutamba kwaita wabvanawo kwedu mutambo netball wajiwa hawo nomugoedziwa inoita 30 kuno yeAustralia inge iri 70-9. Asi kurekai kukangamwa henyu kuti Australia ndo nyanzvi shasha chaidzo dzomutambo, dai kuri kunhabvu wabva watofananidziwa nayo ana France kana maJermany, wokutoti wanenge wari kumperi kumusoroko. Apa wokuZimbabwe ndoko kutandaka kuenda ikweyo. Tikuramba tichitenda kuti wahwisa wakatoita zviri nani, kai tigoramba takaringa hedu. Munyaya yafadza moyo wevazhinji, Temba Magorimbo anoita zvokuita kunyirana kuUFC ari kutambira ari kuAmerica ashanyiwa naiye Dwayne The Rock Johnson. Aiwa, zvaita kunakidza. Kwai nomakwai Dwayne Johnson agompa umpa yakaita kupedziwa ino zvese zvekuseenzesa zvirimo kubvira kuno zvituro zvokugarira zvokubikira zvese zvirimo mumbamo, andomupa kutoti aiwa sawira o yamurika. Ndo zvisvinuka izvi ndo zvaita kufadza wazhinji, chatoita kuhwadza wazhinji ipapapa. Pagotoburikapo kare kuti mumwedzi waChiwabvu gore rino akakumbira kuna Kasukuwere gurukota rinoringana zvemutambo kuti paanonhadziriwa mbasha dzache dzokutambisa mutambo yache aisiwe iyo flag kamureza weZimbabwe. Kwai Kasukuwere akati aiwaba, tiri kubvuma ba izvozvo, hurumende iri kuzvidaba. Wakomana imikaimi wanhu waenda kutamba kuita ndowana wanofanira kusungiwa nopatriotic act iwawawo, nokuti munhu ari kutoda hache mwana wevhu ari kuda kutotambisa kuti nyika yedu iende pamberi ichizikana nekuoneka nguva dzese, iye abva arambidziwa. Zvakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti ichapera yakaita sei, asi tiri kuona ichitsitsirira mumwe munhu basi. Kaitiringedzeri kuitika pasi rese. South Africa muzinda wopfuti nokunyirana kwopfuti waita pokare zvawajaira ipapa guta roDurban. Kwai mugwagwa unonzi Victoria kwapfuriwa vanhu zvokuita kumwaya mabara zviya kukakuwara vanomwe. Pakaita kunyangara wakomana. Kunyika yeSouth Africa pokare kwai dunhu roWestern Cape izvezvi watonhadzirira pabodzi pono nyika yoLesotho wese kwai kupera kwesondo rino wari kuita kutambisiwa tsotsano chando chiri ikweyo chiri kutoya nowazukuru wacho chaiwo kuita kunge mamimira kuenda. Rekai tione kuti zvinopera sei, asi wazhinji watoita kunhadzirira ipapa kutoti wanodoka wari mumba wachidzirwa. Wakatora masimba masoja ekuniger kwai mutungamiri wawo waisa anonzi General Chani. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichiita sei. Wamwe wagotorekera kutoti ndiye bakatanda nyaya yekutora masimba ipapa, asi unobva waita kuzviona kuti palibe kwatinoenda. Rekai tione kuti zvinopera sei izvozvi. Musangano wonyika dzoRussia noAfrica wapera. Nyika dzomuAfrica watungamiri wadzo kusanganisira wamunangarwa wari kuita kufaraidi nozvakareketika noRussia. Kwaino Russia takanzura zvikwereti zvinoita mabhirioni 23 $23 billion. Rekai tione kuti ichokwadi chere kana kuti zvinopera zvakaita sei. Chedu kuramba takaringa, idi kunowira tsvimbo nodowe, tese tinozondokuona. KuTunisia kwai ipapa wakuhwadziwa chaizvo, mwoto uri kugwarasha moto mumasango. Kwai wagwarasha mumasango anoita mahekita
churi chibodzi kureketa kuno, asi wari kufara kuti wakukwanisa kuudzimura manje. Rekai tione kuti wanoudzimura zvaita sei. Tinenge chindokunyepai kana paino zvimwe zvinenge zvaburika. Chikwata cho South Africa cho akadzi cho banyana kwaichaita kutadza kuhwina hacho, asi changa chakatungamira. Ndizvo zvinoitika kana vakadziwo waribe kufara makawanyima mari dzawo, wanondoita kuti wandoite zvekundoti ndizvozvo, asi chaizvo vanenge vachirwadziwa. Ndo zvazvinoita. Tikaiti gumire pano mabuja, ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.